Kumarinda kune zvipo zvisina kupa. Kumarinda kune shasha dzisina kuratidza unyanzvi. Vatambi vasina kupfuura nhabvu kumakuva kune tsvara kadenga dzaive maruva. Kugere vakatisiya matama akanyorova, neavo vakatifadza pazvakazorova. Kumire zvikwangwani zvamauto akarinda. Kurere manesi namapurisa akainda vaive nezvigaro sechaichilema akaende. Kana kuri kutambura kuchapera tapera. Usasiyira mangwana zvinogoneka nhasi. Zuro akaenda ranhasi ndirori, mangwana kozvikanzi zvapera pasi. Aya ndiwo mazuva ako chaiwo. Shandisa pfungwa dzako chaizvo, uchecha hudzokerwi kunodzokerwa kuhuruva. Kuverengera igororo renguva. Kune makuva manyoro pamusoro ana maruva. Gona kuva zvaunoda kuva usati wapinda muguva. Kwakavakirwa makuva evavaki vasina kuvaka. Kwakachererwa vacheri vasina kumbochera. Kumakuva kwakakavigwa varimi vasina kumbokohwa naimi. Vana baba vasina kumboita mhuri. Hapana anopona napaburi. Ukatambisa mazuva ekugona kwako uchapinda muguva uri zvauri. Kungwavha ndozvazvinoreva kuva muyuth muZimbabwe. Happy Youth Day. Mambo.